Fadzai maere achinyomba ZANU-PF zvigananda timu yevarakashi mushure mekunge gavhmendi yadedzera kuti with immediate effect hapasisina munhu anofanira kutenga masekondi hand clothes achitengesa muZimbabwe. Even vanhu vanotengesa masikati neusiku mumastreets zvisiri pamutemo vanofanirwa kusungwa. Izvozvo ndozvaita kuti Fadzai maere anyora achitaurawo achidedzera kuti ndiri kumira nemaZimbabweans. Anyora kuti iye, you destroyed the formal sector, you destroyed the economy, you destroy jobs, you destroy livelihood. People make a plan to survive and you want to destroy that too. Moyo yenyu hairwadze here? We need new leadership. Ndozvataurwa naFadzai maere kudedzera kuti mabasa achona hakuna, you can't create jobs, muri kungodestroya zvese vanhu vari kutambira munyika apa muchiluta nemataxi evanhu ene zvimakudedzera kuti vanhu vachafanira kuti vatengese. Chii chakadaro chinenge ngozi? Aripo mumwe mufesi anonzi Munyaradzi, naye wabvunza mibvunzo yakawanda yakasiyana siyana. Aripo adedzera kuti iye gogo vaya vaitengesa mumastreets kuti vachengete vazukuru zvino voita sei? Mumwe akati shirikadzi isiri kushanda iye zvino amai vaya voita sei kuchengeta vana? Mumwe munhu akati baba vaya vakadzingwa basa vakazotanga kutengesa hembe pambare zvino voita sei kuchengetedza mhuri yavo? Mumwe munhu akauya akati madzimai aya anotengesa mabhero kuti awane mari yechingwa neusavi zvino achaita sei? Mumwe munhu akati mufana anotengesa zvihuta usiku achiwana mari yerenti yemhuri yake zvino oita sei? Mumwe munhu akati mwana akaremara uya anotengesa mabhero kuti awane fees zvino ndiani achamubetsera? Aenderera mberi Fadzai maere akati kana muchirambidza vanhu kutengesa munoda kuti vararame nei? Voba here? Dzorai moyo. So guys, handizivi tinoti kudini hazvo, asi ndiyo nyaya iripo. Vanhu vari kudedzera kuti ZANU-PF iti zvigananda this leadership ngaichiita se ngaingobuda pachigaro because vari kutitambudza. Mabasa aiva aripo kudhara nezvakusina mabasa. Tiri kutengesa, tiri kuzama imwe plan, imi muri kuuya makutudza kuti tisatengese usiku, tisatengese masikati, makutudza futi nekuti nemasekondi hands mbacha tisatengese. Saka how do you want us to live? Because vamwe vanhu vabereka vana, vamwe vana vari kungozamawo vada kuwana mari dzemaschool fees. Handizivi guys tinoti kudini hazvo. What do you think nezvekutaurwa netimu yevarakashi ZANU-PF zvigananda? These people, they are very cruel, they are very rude guys. Munongovaziva mega ende vanokuudzai kuti saka muchaita sei? Toita sei kana pakadai so?